and something. Makadiwa says he sits in the commit of heaven. Yes. Hubert Angel says he goes to heaven on a usual basis. Madungwe is the army commander there. Munganga says God sits here, Christ on the right, and he is the third member who sits on beside God. But what we don't know, Pastor Eregi, so far, is why they do not meet there. Have you ever thought about it? Makandiwa never said he saw Madungwe in heaven. Mungasha never says he saw Makandiwa in heaven. Madungwe as a commander probably is always everywhere, doing some surveillance and reconnaissance duties. But mubvunzo wakakosha Pastor Erengwe kuti munombosangana here makurukota ekudenga. Ina hangu handende kudenga, handautozoenda. Zvokuti pamwe vakanoona zvokuita vanozotiredzawo voti tiweka zvadziuya toendawo. Makandiwa anogara komiti yekudenga. Hubert Angel anopota achienda. Mungazha atori nechigaro kudenga. Amai Ellen White vaiendawo kudenga. Madungwe ndiye komanda, anotori deputy ikoko, ndiye mujunior waMichael. Vana vari 5 havasati vambosangana. Panondinetsa ipapo, munopesana sei? Dai Makandiwa achiti nezuro iri naHeaven the army commander takazonyengetedza Mwari. Tikataura naMwari. Munozoti Pastor Erengwe musaseki, nyaya inondirwadza kuti munyika muno vanhu vanotaura naMwari vanoenda kudenga vakawanda, but tiri kushupika zvisingaite. Makandiwa dai ambotaurawo naMwari nenhau yebond. Muzama problems edu mumwe pavanhu vese anoenda kudenga mumwe nemwe akaenda neyake ishuka dzopera. Madungu osvika kudenga oti inini sakomanda maitiro emasoja muZimbabwe haana kunaka. Mwari gadzirisai mweya weumhondi uri mumasoja nemapurisa emuZimbabwe. Vari kurova vanhu, vari kubhinya vakadzi, vachitsakatikisa vana vevanhu. Handiti then Angel paanosvikawo kudenga ikoko osvika kuti kuna Mwari toita sei kuti corruption ipere, madiamonds tinawo but mari yacho iri kutsagadwa. Mwazha semunhu anogara ikoko zvake zvava zvisingazotinetsa. Kana mvura yangorega kunaya totaura naMwazha. Chaakutotityisa izvi ndechekuti akurwara. Saka hatisi kuziva kuti kurwara kwaakatanga kuita nekukura kwaaita kuti Mwari ari kuzviziva kuti Mwazha ari kurwara. Asi Mwazha akaenda ka tinenge taapari because anobva anyosonogara ikoko permanent chaiyo. Vanhu kwaMwazha vanenge vachikotumira minamato kuna Mwazha, Mwazha obva azvitsa kuna Mudhara. Mudhara ototigadzirisa tobenefita. Madonhero akaita ikonomi yedu nenhamba yevanhu vatiinavo vanoenda kudenga hazvipindirani. Zvokuti ini ndikaitwa mutungamiriri wenyika ino, vamwe vanhu vachatama munyika muno. Kutaura chokwadi kungoti hazvimbobvawo zvazvo. Handifungi kuti zvinoitika izvozvo. Kuti vakomana endai kudenga. Muno munyika muchadiwa. Makati munoenda kudenga, chiendai kudenga, muna tichakudai.